Ndoba ndati chamisa Albert. Ndiani? Ndisekuru Ndiya. Wari. Ndogara panapa. Ndotobvunza mai wangu. Wari gawa. Sekuru hapana. Makoni sikiwe. Hapo futi. Alright. Camera. Precious. Kulipa. Shingirai. Tati nayo bada ndisizo wacha ice cream. Adzokera kumba. Zvinobvumirwa kuti nditaure. Adzokera kumba iye yutanzi namadondo ende munogadzirisane panze. Mozouya uyu abva atanga kuhedhana nemunhu agara mwabva adzokera. Maida kugadzirisana chiita. Handizivi. Abva ramwa abva adzokera. Iwe ndiwani? Inini ndini mukomana mukuru wamaya. Stara. Ndinonzi Top Phineas Makoni. Musaka rako aripo ka. Indi ndakauya kuzomangara wacho. Musaka ndikuti rako aripo ka. Ana Makoni family. Saka. Chitipewo mari dzenai. Chitipewo $10. Mayoti. Inini ma. Ndoda kukumbirawo kudai. Inini ndinotodzi benzi racho riri kupenga kubva 2012. Saka nditorina kana sendi ndatokumbira kukwira lift kuti ndiwe kuma. Alright. Chitipewo $20. Marieda. Musoro. Uyaimi madadzi wakafambira. Elino naye. Pamusoro iyi. Chiita $20 chipinde mota. Pamusoro iyi. Ndotenderwa nditaure. Pamusoro iyi. Inini ndini mai wabara mukomana. Paakauya kumangara sundi rapera iyo. Papasina 2 days tabva kuiga hanzvadzi yake yatedzana nayo. Waibva wauya kunomangara. Saka inini ndakagara mwedzi wese ndiri muchipatara nehanzvadzi yazofa iwe. Hana kana sendi kana baba. Handina kana mari, inonzi mari. Ndakatondinetsawo wachiuya kunomangara. Inyaya taura tizo. Inini mambo wangu ndakaenda kuSouth Africa 2012. Baba wangu wafa. Baba wangu mafira wakaita. Wakatera mai wangu wangu warongedza kuenda kumusha kwavo. Wakati nani chati nezvavo. Baba wangu achibva wasimuka pamba. First day wakasimuka na-tete wari 2. Wachibva watera mai. Wachibva wanodzoka wasina mai. Asi tete wakati wazukuru ndawo ndikutaurirei. Kumusha kwamai wangu handisi kudzokera. Sekuru wariko wati ndurunzwa wauda kumwa chiropa. Baba wangu wachibva wati pakapera 3 days. Wachibva watera iwo wawega manje wakati ndakuenda ndega ndakutera mai wenyu wanangu. Ngati handeitese baba. Zvanzi hazvigoni kuti ndifambe nemi. Regai ndiende ndega. Wachibva waenda wega kumusha kwamai wangu. Waenda sudden death. Wachingosvika ikoko kuma 8 takatofonera foni yekuti hanzi baba wenyu wafa wamuna wapoison namama. Saka ini pandakaenda kuSouth Africa ndichidzoka kubva kuSouth Africa ndakarara nehope chete. Ndobva ndatarisa pandakasiya pakaturikwa pfumo nedemo mukicheni. Ndobva ndaona pasina. Ndobva ndabvunza mai wangu. Ndikati nai mama, pfumo nedemo zvandakasiya zviri papa zviri kupi? Zvikati takazvirasa zvakanzi zvakashata. Ndibva ndabvunza futi mubvunzo. Ndikati baba wakaturunura wachinorasa wachiti zvakashata. Ndokumbirawo kuwaona nditaure nani nawo. Hapana. Ndobva ndabva ndatotangira kunzi benzi riri kupenga ende zveshuwa. Manje nyaya yenyu kuti muende kuna chiremba kunodiwa mari. Kuti zvinove kuti chii chiri kunetsa mumusha menyu. Musikana wacho iye ari kutonzi akafushirwa iye. Akafushirwa nakaenda kuHamiro makuseni kwacho wakaona pakashanjwa paguwa. But hapana action yakatorwa. Wakangosiya zvakangodaro nanhasi. Ndozoona kuti nyaya yenyu haipereri pana mambo, inoda kuti iende kuseri kwechuru. Kuti mubatsirwe, munoita sei? Mozouya rini muine mari yekuti muende kuseri kwechuru. Mambo ndokubvumirwa kutaura. Nanchikumbirawo hangu pane zvipfuyo zvakasiyiwa neakafa. Hamukwanisiwo kuti batsirawo here nezvipfuyo zviripo izvi. Ozi tatambura 12 years mambo. Tiri mujeri. Zviri kutaurwa. Munoti chima. Hanzi pane mombe. Panodiwa mombe yachiremba nemombe yamambo. Kuti chiremba ati ndomutenga asimuka kuya kuzoita basa iri kumba.
Ndokumbira kutaura ndobvumira. Mambo isusu takutokumbirawo. Imi muri chinyi muri azvadzi? Muri wana vana yavo? Kusheka kwakaita baba ndanga ndiri grade 7. Wakasheka 2012. Baba vakasiya wanyora tsamba. Mukoma wangu wasipa. Tatine mudiki waanetsa naye aenda kuma. Vakati wanangu kana ndisina kudzoka munosecha tsamba mubhachi mangu ndombe ndaita se andaisiya. Vakateera kwana gogo. Tete vakati handikwanise kukuperekedza. Hanzvadza yakaramba kuvaperekedza. Baba vakaenda manheru ndopatakanzoti baba wenyu amwa chii? Poison. Mutumbo wakauya. Tsamba yaiti chii? Tsamba yakanyorwa ikanzi vana vangu kunyanya vana vangu vadiki sisi makodo vachiri vadiki. Handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu pamba. Mukadzi wangu achachengeta vana vangu. Varoorwa vasina kuroorwa, varoora vasina kuroora, achachengeta vana vangu. Kusvikira vana vangu vese vaita se vakura, kana paina azofa kana paina asina, achachengeta vana vangu kusvika vakura. Handidi kuona munhu anodzinga vana vangu. Nekuti hama dzavo dzati dzakuda mombe, makoro nezvangu akatenga bhozi wangu abva kurima 40. Vangu ramba vari kunetsa, vainetsana everyday. Tata tikurei but taitoona kuti upenyu hwatiri kurarama hausiwo baba namama, vakunetsana svari vanhu wakura vachembera. Teerera panze tichidzoka kumba kwayedu, taitoziva kuti baba wakati yowe wakubva kugomba, magumbezi tatosunga kuti tibude tione kutisa. Tsamba yakanzi handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu, asi pari zvino tatova nemhosva yekuti mama wakarongedza havasisiripo pamba nekuda kwekushungurudzwa kwekuti vari kutya kutemwa, vari kunzi tokutemai. Saka muri kuti pozonzwi hamuswa kuti mhepo iripo here pamusha? Pari zvino ndo yari kuti ngatigadzirei mhepo iripo pamusha here? Pari zvino takabva kufiwa makati Phineas. Ndo zvari kuti hanzi pane zvipfuyo zvokuti zviseenzeswe kuti pagadzire zvipfuyo. Mambo wangu inini hangu vamwe vese vakomana zvipfuyo zvakasiyirwa mama, imombe dzamai nababa. Saka handizivi kuti pane anokwanisa here kuti tinotora mombe, nekuti mangwana tikaitora mombe imhosva futi tine nyaya tuze kuri pamai mombe dzavo dzababa. Vakati pane dzamai nababa ndedzavo mama dzavakasiya nemurume wavo. Vakanyora zvese ngoro mubhedha nemombe dzandasiya. Samuruti zviri raiti hazvo ngatigarei takadaro here? Aiwa totsvaka mari inotsvaga, takabva kushayikirwa ndosaka tisina mari. Kana tatsvaga zvinhu zvaita tinodzoka mama. Mambo wangu muchindoona ndiri panapa. Anoziva zvika zvaiswa naiye kana zvezvaiswa nababa zvika zvakarererwa kuti ambotutsirwa ndozvizvozvavake ari kusvika achibvunza zvinhu zvababa pasika kuti zvike zvakarererwa kuti iye ari mwana. Uri kushungurudzika nepfumo nezvanenge zvakaturikwa pamusha mama. Handiti baba wakatsakatika, pana baba wanosiyiwa poita mwana mukomana mukuru anenge aripo. Saka tsvimbo idzi dzinosiyirwa vasikana namai here kana kuti tsvimbo dzine dziri dzemwana mukomana nababa wasiyiwa pamba? Ndo zvandida kubvunza kuti dzinoenda kuna mai nevasikana here kana kuti tsvimbo dzinenge dziri dzamwana mukomana nababa wasiyiwa chiona chi? Mubvunzo uyo chiwa Baba. Mukomana aisafanira kubvunza zvababa namai nguva zvika kufanana. Zvese zvamai tsvimbo nedzababa Baba washaya akapiwa here. ndo zvari kubvunza kuti handisi kuziva kuti dzakaendepi.
Bozi baba wakafushirwa dzikasiwa dziri chi mudenga. Saka ndichibva ku South Africa handizivi kuti chii chakandiita. Ndakarara nehope mambo wangu. Ndichimuka kuseni kwacho ndakatarisa pandakasiya pakaturikwa tsvimbo bozi mufuyo akafushirwa dzichisiwa dziri chi dzirimo mukitchen mudenga pfumo nedemo. Pfumo rakabayirwa chi mumbariro. Demo rakaturikwa muhombe kombe. Ndibva ndatotarisa padenga paipa zvazvi ndarara nehope ndabva ku South Africa. Ndibva ndabvunza ndikati nai mama tsvimbo pfumo nedemo zvazviri papa zvakaenda kupi? Handauziva kuti chii chakandibata ipapo asi ndakakwanisa kubvunza mubvunzo iwoyo. Vaibva vandipindura kuti takazvirasa zvakanzi zvakashata. Ndobva ndabvunzawo ndikati baba wakaturunura vachiti ngadziraswe tsvimbo dzakashata ndibaba wapi? Nditaurawo nawo vandiudzawo kuti wakadzirasa vachiti dzakashata pano. Panyaya kuti ane nyaya chaiyo yekuti vana mai nahanzvadzika vangade kuparamba. Shona ari kutaura tsvimbo kana dzinge dzasiyiwa. Zvaari kutaura kuti baba nemwanakomana ndo anofanira kusanechi. Saka kubvunza kwakaita mukomana haana kukanganisa maonero angu wangu. Haana kukanganisa bhozi tsvimbo dzine dzidzemusha. Hadzipatwi nevakadzi. Ndai kubvunza kwacho semaonero angu ari right kuti zvinhu zvifanire zvigadzirisa. Ukona kuti ungoona nekunzwa kwapa kutaura kwamuteta nyaya itoripo. But sekutaura kwenga atoita kuti kune zvipfuyo zviri mumaoko amai. Ndaitikumbira kuti titotaure namai kuti patotorwe zvipfuyo nyaya tibatsiro tiraramuwo zvakanaka. Pamusoroi tsvimbo dzaari kutaura mwana tsvimbo dzaari kutaura baba wakafa wakamwa mushonga handiti imi madzishe muziva kuti munhu amwa mushonga hakuna chinhu chinoitwa sei chinosara chinogoyiwa handiti murunzwa chinogoyiwa iye mubvunzo woti akapuhwawo juzi rababa wake eri kana hembe zvinhu zvese zvakadida zviende kumvura saka kwakasara demo nepfumo pfumo iri ranga riri vamwe sekuru wechirudzi wainzi wabhuraki murudzo rindiri kutaurira taure nyaya murunzwisisa tisinango tinobvunza kufa kwakaita baba wake waita zvekuvhima handiti wachiita zvekuvhima baba wake ndopawakanga wakumbira vamwe sekuru waigara kuzonga kweduko wakumbira pfumo wabva wapuhwa pfumo iri baba wari wapenyu nikati wati dzokesai pfumo hawana kuda uridini uridzokesa saka pfumo ranga risiri rababa ranga toriwo roumwe murume saka risina kubuda kuti riende kumadhaka kwakaenda zvimwe zvinhu kobva tazoita inopinda postori vataita chechi pamba ine handi ndakanoturura demo iro nepfumo iro munin'ina anoteedzana nayo ndiye akanoturura ini ndandine uyu musikana anga aribva kuitwa operation aine 2 days dzekuitwa operation saka ndakanditori mumba saka iye ndiye akauya achizonditaura kuti mhai zvanzi pfumo rirumba mune demo hazvina kumira mushe zvofanirwa kuenda kumadhaka kwakaenda zvimwe zvacho ndoko zvakanoiswa ikoko kumadhaka zvakatonoiswa naiye munin'ina wake handini ndakabata handina kubata ndakazototaurirwa ndandine mwana anga abva kuitwa operation aine mwana wake mucheche saka uyu nyaya yakatanga pane mwana uyu ndoda kutaura teererai madzishe ndichidi ndichitaura nyaya yakatanga pane mwana uyu muda umanidzwa noteerera ndikutokutaurirai teererai munyatsonzwe nyaya yakatanga pane mwana uyu achiuya anogara kuBeatrice ndoko anogara nemukadzi wake achiuya akauya achiti hanzvadzi yake iyi uyu anogara kuSouth Africa uyu hanzvadzi yake ndo yakati tora bhuku nebepa nepenzura ndine zvendoda unotaura kwamukwekwe murunzwa zvinotaura torai bhuku nebepa pane zvendoda unotaura kwamukwekwe uyu achibva ati handi kwamukwekwe ndekupi kumusha kunobva mai waabara vamwena wangu ini handi murunzwa uyu ndokubva ati mhai zviri kutaurwa nasekuru izvi handi kuti wari kusvuta here kana kuti pane zvawari kuita ndikati mhenoteererai ini ndisingabvumirwi kupinda panyaya iyoyo murunzwa ndeye wapedza izvozvo akabva azobva achibva atora hanzvadzi yake nemukwasha ari panze apo mukwasha wachibva ine hana kuenda vana kwamukwekwe uyu ari kuti nduda dzinza rangu murunzwa zvendikutaura uyu ari kuti nduda dzinza rangu vabva vanoenda kwamukwekwe kunotaura kwamukwekwe wasvika kwamukwekwe kobva watora nenanhu yekwamukwekwe anasekuru kwamukwekwe kuenda kwamandibaya kuna mbuya wake uyu ndopakasvika unotaura pana mbuya wako kuti iwewe taura kwawakanditora murunzwa nyaya yazondopinduka yakuyayo kwandiri inini asi nyaya yanga itori nyaya indaitoti ndo nyaya yauya nayo kunoti isusu tiri kutsvaga dzinza rani redu tibatsirei anauziva kuti haasi kuziva dzinza rake haazivi dzinza rake vamwana haasi mwana wenyu mwana wangu inini dzinza rababa wake haariziviba
baba wake mai wabuya wako wakarorwa ine nhumbu yawo kwamushaya nembeu kunyati ubva warorwa ine nhumbu yawo wanekwamkwekwe akati kana mazvara mwana mutipe saka tezvara wangu wakaramba kuendesa mwana baba wake kwamkwekwe kwanasekuru haasi kwamakoni uyuka hazo kwamakoni saka ndopatangira nyaya iyo kuti izouye yangu ndizi inini ndakauraya baba ndazonge namuroi ndazonge ndachichi asi zvisiri izvozvoba wana wakatanga waina mbuya wawo vachitautedzana nambuya mwana wangu ina namba 3 uyu atofa wacho atera ndiye mukuru kune uyu musikana yakatanga iri iyoyo nyaya yazonopinduka yakuneni nyaya iri papa ngekuti murume awa haazokwamakoni kwamkwekwe hazokwamkwekwe muzukuru kwamkwekwe mai wake wazvara iye ndo muzukuru wekwamkwekwe ndokwabva mai wawo muri unatsotswa zvandikutaura ndati amwene wangu inini ndokwamakari mai asi kumusha kwawarerwa ndekwamkwekwe kwabva mai wawo muri unzwa shona saka uyu ndopaakatanga zvese izvozvi baba wakauya iri nhumbu wakaroora wamushaya nembe wakaroora iri nhumbu ine 6 months wakanzi newekwamkwekwe muzukuru ndewedu kana mazvara mwana arumurwa tipei andimurunzwa awa kwamushaya nembe bvaramba nemwana bvatoresa chitupa bva wadini zvese wondobva yauya waibvadzokera kuti kwamkwekwe unoti mwana anyadzojoina chiexura rivemutoresanzurenyi rakuda kundidini kunduraisa kwamkwekwe akati uri ikoko takakuti tipe mwana wedu ukaramba nani naye ndopakatangira mwana kuzouya akakusungisa inini zvese asi zvatangira adadzidza rani rake urunzwa ndombera kutaura ishe kana muchinitema mama ndakasvika pakubvisa hembe mama ndikafamba location wese ndisina kupfeka handizoti mai wangu wane kwawakamboendawo here vachinobvunzawo kuti mwana wangu chii chaita kuti abvise hembe kufamba asina kupfeka taura ina handoziva kuti chii chachiri pandiri handoziva ko ndaitonongedzwa kunzi benzi riri kupenga pataimu yacho yandiri kutaura nezvo saka paneyo asi manje hapana mari yekuti mubatsirike nyaya iripo yakasimba yakasimba saka but kuti mubatsirike manje hapana mabatsirika amunoita nekuti hapana mari ndombokumbirawo kubvunza mari kana zvipfuyo zvichinzi zvakasiyiwa nababa handiti hazvisi zvababa namai nemhuri here varipo mai avo ndezvamai mazuva anaya zvinosiyiwa pamba zviine murume nemukadzi zvinonzi ngezvemukadzi kana asara ari mupenyu wazofa zvozonzi ndezvewana ndotenda saka naandikumbirawo kuti tiwakumbiriwo kuti timbobatawo pfuma wambotipawo pfuma yavo iyoyo tomboishandisa kana kuri kunzi tashanda todzosera pfuma yawochi panzvimbo iyo uzare ndachida kubatsira kuna maya senyoka yekubereka yekurwadziwa nezvirikuitika mukati memusha wenyu zvamukuona zvirikuitika zvingakupai kuramba makatsungirira kusvinga nemombe mudanga mombe iri nani here kukunda vana kuti mudzwe mwoyo nyoka yenyu yekubereka ichitaura kuti gai zvanditori nepapa ndine pekutanga napo kuti ndiono kuti tatambudza mukati memhuri yangu chii nekuti ndezvenyu zvechokwadi asi nyoka yekubereka inofanira kukurwadzai kuti zvirikuitika nevana vamwe varutorwadziwa nekuti havatorina pekutanga napo imi munotoere rombo rakanaka nekuti baba wacho iwo wakasiya wanga uri baba wake hamusi kuburitsira baba wavo mutorwa baba murume venyu nemi imi ndimi yakutakura mimba ndimi yakurwadziwa ndimi kuona izvo zvese zvamakanzwa kuti akukumura hembe achifamba achipenga makanzwa sei ndakonzwa dai maigona kutsunurwa mwoyo wenyika wenyoka yakubereka mukatarisa dambudziko zihombe raonekwa nemunhu wese pane zidambudziko pakati pemusha wenyu kana tsamba yakasiyana kuchena kwacho ndekupi pamusoro induda kufunga kuti tsamba ikai haina kunge yakanyorwa nababa ndakuda kufungidzira mai baba vanofanire kuve wakanyora kana kuti munhu nyora kuti gozoti ndo zvange zvarongwa nababa wapi avo Sorema pakanyorwa tsamba mama vanga vane mwedzi
waenda tisisina mari. Takasara kunyora grade 7 aivedu watowa nehanzvadzi yavo. Baba vaifamba everyday kuteera mukadzi. Mama wachiti handichadzoki nekuti baba wangu ane problem yekuti wakabva kubhawa aisvika ovhara dhoo nyangwe sadza richikwata dhoo raivharwa tese tiri mumba imomo. Vaigona kuti istai jamba nepahwindo. Handine mwana wasisi wangu ane zera neuyu 10 kanda aisvika kunomira nepahwindo potesa richikwata kuti imese budai panze ndakuda kufa sinda kufa nemukadzi wangu. Ndomuromo waitaura. Tsamba yakanyorwa mama wangu wasisiripo. Kurwara kwakaita mukoma nanga ndisipo notwina wangu angaripo. Mama wakatengesa mombe 200 US. Hatina kutanga kuya pano. Chamwari pamusoro imama. Kuti izosvike pano tafamba 208. Saka kufamba kwamaita hanzi chikonzero chii chiri kunetsa mumusha medu? Chikonzero chakanga chiri kunetsa mumusha medu isusu tiri kuraramira mudzinza risiri redu. Ndo matiri kuraramira. Zvekuti mukoma wazongodzoka wachiti mama wakauraya baba asi nyaya yakatanga ndeyekuti vakanonetsana nagogo kuti ndakuda kuenda kudzinza rangu. Manasi gogo havadi kubudisa chokwadi. Vanongoti zvataurwa nguva yobva kuti alright muri wepakati. Asi kuti wanyatsotitaura kuti muri wepakati hawadi. Baba kufa kwakaita wakafa wakutaura kuti inini mudzinza mamuri wana wangu handidi kuona muchikwira kwana mbuya. Garai pano nekuti kwana gogo hakusiko kumba kwenyu. Enda hamuna hama dzenyu dzichazokutsvakai asi manhasi asitadzona dzinza redu hatikurisi. Kwese kwatiri kufamba kungotaura kuti chinyatinetsa chiri kutambudza ino yekuti maakudiwa kudzinza kwenyu. Iwe ndo precious. Pamela. Ndoona sekutoti baba wavo wakatotaura kuti mai avasakanganiswe. Wakataura kuti vanofanirwa kurera mhuri yavo. Hando zvakataurwa nababa wenyu. Kurera kwacho, kurera kwacho kukutotaurwa. Ndiko kukutosanganisirwa nekuti mutore mombe mugadzise nyaya dziri pachena dziripo idzi. Pamusoro mombe ndakatora mombe ndikabudisa mudaka. Mombe idzi matengera andakadziita. Ndandine muzukuru wangu wepachirumiko aishanda kuchipingo. Mombe ndakatengeserwa naamweni wangu ine 3 months. Baba munini wangu achida kunyora form 2 pabhuku. Ndakatengeserwa naamweni wangu. Iye murume wangu ataronzi ndutengesa kamhuru keng'ombe mwana wangu ada kunyora. Akati ina handizvidini handizvikwanisi. Iyi ndo pandakataura nemuzukuru wangu Benjira kuti doo irangu randakakupa handisati raita here amweni wangu watoda $30. Ndakatenga ng'ombe iri mhuru yakadai. Mhuru ine 3 months mombe. Chitenga ini murume wangu ati handina mari. Asi inini ndandisina hangu basa nazvo ndakatoburitsa dzasara 2. Ndakatoburitsa imwe mombe ndikaitengesa 280 tichienda nemwana wekufamba naye. Handiti murunzo. Ndikatengesa nembudzi dzangu dzemasungiro kunzwa kurwadziwa. Ndichirapisa mwana uyu. Asi zviri kuramba kudini? Alright. Okay. Tingarambe tichitendereka. Asi hapana kubatsirika ngekuti hapana mari. Ende hapana ichiremba anoda kuita basa remahara asina kudii. Mai avo varuti mwana ngewakudai masiku. Wakasoira zambo nemwana wakaziwe. Wanda kusubika kama. Wakasoira zambo mai avo. Aiwa. Murume wavo. Baba wake. Baba wanawa. Awa imhuri imwe chete. Asi baba wavo. Ingaratoweka handiri kutombofungwa izvozvo. But baba wechi dzazwa ndati pachatsoswatudzwa bvunza zuva kuti vanhu vazhinji vanga vakarasika. Varachibvunza mubvunzo neratora kuti vanhu vazhinji vakarasika. Baba wavo ndiwo yawo wauya iri mubvandiripo iri ndiye wasingazivikanwi rudzi rwavo. Saka ndozvanzi zviri kunetsa kuti zviri kunzaiwa musha mamurugara hamusi musha menyu. Wekwenyu achakutsvagai uye kana muchaziva kunechi wekwenyu. Saka ndo pane nyaya ipapo but hazvikwanisiki kuitika pasina mari nekuti panotoda wana chiremba. Pamusoro changa maybe pamumba ingadi kuzikanwa ngepekuti vamwene vavo vachipoerera kuti hama dzeana amwene pamwe angaitika idea kwakavaa mbuya mbuya wachiripo here? Wachiripo mbuya netsamba yacho yakasiyanyorwa nemufi ndiwo wanayo iri kumba kwavo.
ndo kwakaenda uyu uyu akatotora ene mbuya haasi kuda kumbotaura kuenda iko haadi kutaura kuti muri watotanga zviuraya iyeyo akatonzi ndiurayo avachafamba aiwa nezvematare kuseri kwechindo kunozovatsanura nanzi havachafambi ende munhu asi kuda sikireti yake pamwe ndoechi vakaita nehama kana nechinga zvinhu mambo wangu ndichirwara kudaro pataurwa nzi takambotengesa mombe pano vanonzi sekuru Mangwende vari pamagamba n'anga takaenda taendako takatanga kuenda ko first time tiri tega tisina mai because mai vangu vasi kucheuka zvandaivataura because ndakabva kubhitirisi ndichirasika ndikada kutsikwa nemotika ndikazobatsirwa mutaundi kukwidzwa kuendeswa kutaridzwa rodhi yekumba ndobva mukwasha akati tsano kutambudzika kwamuri kuita kuna sekuru n'anga vari kupi magamba tadii tamboenda nandori nekamari kandandinako ndikati handei mukwasha wangu tobva taenda kumagamba kuna sekuru Mangwende tasvika iko kuna sekuru Mangwende wakaita zvawakatiita watiita zvawakatiita takadzokera kumba tadzokera kumba takanotorana namai handei kupi kwasekuru mai vakabvuma wana kuramba takaenda nawo kupi kwasekuru Mangwende tichisvika kwasekuru Mangwende tisati tapinda padhoo pasekuru Mangwende mai vangu vakanongedzerwa kuti komuda kuurayireko mukomana uyu ane mhosva yei nemi munomurayire chii chamunomutambudzira muri kumutambudzirei zvapera izvozvo tibva taoneswa girazi kune girazi mambo wangu girazi tichiriona inini ndakaona baba vangu achirohwa danda repakati pemusoro mupini wehaji uya kugirazi kwasekuru Mangwende kumagamba ndibva ndaridza mhere mugirazi imo ndakatoridza mhere ndikatochema mai vangu vaibva vatotanga kutaura vakati takamuponda inini namushongorokwa naRenard imomo mugirazi mambo wangu nyaya yakaoma but now tikubatsirei hapana mari tikubatsirei hapana mari inyaya yakaoma ndofunga ndopakazonzi nababa anayo ati muchazotsvaga kwamakati kwakabva baba wani wenu saka zvakuitika manje nyaya yakushupa mukomana kusha saka ndoiri kumuhaunda zvokuti dai amai awanga waine tsitsi waifanira kuti ungano kutondobvisa mwombe 1 womugadzirisa nyaya iyi nekuti iyi nyaya ichawanetsa nekuti izvozvi chiri anofamba netsoka zvese zviri pake kutaura kwaari kuita uku ari kutoda kuti dai zvinhu izvi zvagadzirwa kozi mhuri yacho kubva pakafa Petros hatisi kuwirirana umwe anenge ari kwake umwe ari kwake umwe ari kwake ava wana kuroorwa here wasikana pane mukuru musikana wakaroorwa uyu atori nemurume wake ari panapa uyu handisi kunzwisisawo kuti achiri kumurume here kana nemukuru wacho pfuma dzacho baba wakasifa pfuma dzacho zvopangiza kuti dziri kuiona maya wakwasha waiti wakauya ndiri aiwa tiri kuda kutaura ivi inzwai mambo wangu wakwasha waiti wakauya tiripo isu wakomana mai waiti ndipei zvangu chete inini isu hatina kana sendi ratakapiwa nawakwasha zvomai chete waiti ndipei zvangu inini chete mbudzi dzauritaura idzodzo waitoti mukwasha wauya nemari akati ndoda kupawa wana tsanochi 200 ndopawa imi maichi 200 waitaura kuti musawapi ipaini ndida kutangura nyaya iyi ingatenderere asi nyaya iyi nemaonero yaindiri kuiita ndida ikasikirwe chikonzero ine rufo mukati ndabai panyaya yerufo handidika inyaya yemari mukomana enda kundotsvage mari mai ipaiwana vamwe ng'ombe mutengesi waipadara mama makuru nyaya yenyu igopera kana mukati mombe munopa mombe imwe chete ndoti chiremba akubatsirei mari yacho yobva pamombe 1 yobva pamombe ipapo chandiri kutsanangura panyaya yenyu mukuita zvekutamba henyu asi kana takatarisa chaizvo chaizvo isu tinombozvitongo idzi pamakusvika ende mune chiwindi chisina basa wana wenyu kuti wasvike kumbogudza mudari munomu warwadziwa musadaro ini kana mapenzi ndorapa but apa makukanganisa ndapedza ngo kuchanga ngawaone zvokuita pamusoro muri unditi inini ndine utsinye handiti manditi ndine utsinye
Inini ndakatengesa mombe, ndikatengesa mbudzi dzangu. Utsinye. Wana wandakawachengeta baba wakabva 2012 hapana mwana aishanda. Hapana kuchengeta kwemuri kuita ndokuti ndowe muri kurambira bara muromo. Izvozvi unotaura muri muno kudai. Izvozvi iyeyu kuti musikana mukuru aende. Akauya akaita zvakaita pamba. Akati panapa hapasi kurarika. Ndinoda kuona musisiri pano. Murunzwa. Iyeyu musisiri pano. Saka ini ndakagara paipa nendi. Izvo zvanogomba. Titaurake kupedzisira tiende. Handinogomba bai. Ndinopagara sei ndinoda kutemwa. Kuti muchatoitwa zvakapfuura ipapo. Maizvichatoita zvikuru kana ivo vakamunawo vasikana vese vachati mwanda kwamuri wodzoka utarisana nini. Dai matotoisa mupfungwa pamwe chete izvo kutoti makurinongedza zvichitopera muchitogadzira nekuti muchazototi kana kutemwa muchatemwa nevana ivava makatemwa. Ndawatore. Watora omwe ini maoko angu na unoshanda. Ndoshanda dzimwe ngawatore ngombe dzacho ini maoko angu. Wana wandakawararamisa ndine murume ndichitanga chirikadzi. Nhasi zvine zvakuru wakunzwana baba kwakundinongedza ini kuti muroyi. Inini. Ini kana vanhu ndibatsirei. Uyu mwana wandakabara wandakachengeta nemaoko angu enisa kuchikoro ini anodzidza. Asi wanangu wandakadzisa kusvika masekondari. Ndichitambudzika kurima muri apa matingandizivi kwamutare nepiti. Chiri mamuri wekuchandira wanangu. Asi nhasi nezvaundiswedza ndiri pano. Kana umbotya kuti hanzvadzi yafa nhasi pane 2 days. Wakuya unonimangara ini kuti ndiri muroyi. Indakatoti funga kuti wari kutora zvekutsvaga zvedzinza rawo. Handina kuziva kuti wari unonimangara izvozvo. Dai wari kunzi watsvaga zvedzinza rawo ndaivabatsira. Saka zvokunditi ini ndiri muroyi inovabatsira nei handitobatsiri. Handitobatsiri. Ndovatotore matemo ato nditeme nditofa. Sorry, we'll finish. But kumagamba makaenda kwasekurani? Mangwende. Mangwende. Pagrazi. Wane grazi. No, hapana kubatsira kwatingakuite. Tangonzwa nyaya. Nekuti anobatsira ndichiremba. Mondonzwa wakumbirire una chiremba kuti mambo angonzwa nyaya haana kubhadharwa chinhu. Wonzwa kuti chiremba anoda kuti apinde nawo here mumatare kuti aone kuti chii chingabatsirika. Kana aramba hapana zvimaitirani kaita. Ande. Mune urombo, mune makona akaiswa mumusha menyu ndewedzinza. Saka izvozvo zvimwe ndozviri kutambudza mwana uyu. Ndakusi kutambudza chete muchamuona chati. Saka wamboda kubvunza kuti ndiani akaita izvozvo zvakanaka. Ndati mamugere mune makona. Ndozviri kutambudza. Sei musiri kumubatsira mwana uyu. Vachibva kuti aiwa hai ndakamboenda kune rimwe dare. Saka dare iroro zvana chiremba kana makunditaura zverimwe dare ramakaenda mauya padare rangu achisimuka izvini. Asati mune zvinhu zvinoda kubatsirwa. Zvinhu zviri mumushaimo kana zvabviswa ndokuti mabvisa dambudziko risemuka. Ndakabatwa namangwende kuti mai mimi ndimuri kushuta mwana ashupi. Saka mwoyo wavo mai wakadzinura. Papfuma yawo mwoyo wemunhu uri papfuma yake.
vakatsunura papfuma yavo mhuri inobatsirika. Iwe ndiwe musikana mukuru muchitaura namai vatsunure kana muchida kuti murarame. Takunonyengerera tombotaura sekuti tata tombotadza kare saka tombonasa kunyengerera asi kana zvaramba tonoshanda hedu todzoka. Chisimuka kana muchida kuzouya kubatsirwa modi nekuti hatingakupi nguo nekuti hapana chamabvisa takubatsirai kunzwa tsitsi yekukubatsirai. Tatenda.